go. Titamire. Dianiko ndashaya. Disisimuka upenyu. Pachigezi zvodzi arise Elisha. Mapepimo vanurashe tabva kumureva UAPTC. Muchiuya munhu waMwari congregation ndiyoyi. Uyo ndimapuranga, uyo ndimabheki, uyo ndimbidza, uyo ndimuranganwa, uyo ndikanyuchi, uyo ari kutaura uyu ndinhangara. Ndiyoyi arise and shine tachika. Wai idzodzi waidzeni dzaungana. Regai vakuru vati kugona kwamafasi kukwira kuna mhatiro sanoshakashiyarire. Ndiwo ukuru waitaungana inei munirire kusanganisira ivava vana vesangano udzi vauya kuzozvodera pamhose fodya vasaite kutaurirwa chinyima mari dzekumusana vauya kuzoita zvinga pamuviri nzvimbo yanovadapi havachanyeperwa kunzunzoro dzakapera kufa nemari vamunhu vasavi. Muri ndiyoyi rekutuma ndivava munda ndiwo chitsvambe chavakwa muri kutevera kana kukanda mugecho. Ndimi munoziva zvinounza goho.